waonekwa manje wakunosvika wakumandakisa ndiye wake vale vaititatisira mukadzi aikudaro kwakubata Jesu pane dzimwe kara dzandakanotarisa izvozvo Judas akuti Yesu handisitokudzoka zvikanhanai munobenga zvikamberi kubenga nobati Thomas kitiri Thomas wacho ndeukuwo aingodhauta kubva zvimwe zvinhu zvaonokoti zvinhu kwazvo zvichanyara zvichienda kugehena ndokasunda avekurwira ukura achisunda vaive kuzoti zvinokana makwenda musati mataura kuti achapuwa chitanda ndiyani ava negenge ramatsozipa ndokasunidzira ndokasvika pana Pita mune speed kiti saka unosee kuti Yesu pakana chaita zvavakutosiduruka ndakutoprofita manhero ako kune makati Yesu kutororwaye atemera kudaro inotatarire izvo vari kukasoneruka ndikuenda kunobata munana nditaameni satanako when you are a man on a mission you are not limited. You are not limited by anything. Nobody wrote it down by anything. Missionary speaking. Nobody to make so. Nobody that know you go and get missionary. You are not going to know teenagers. So that teenagers are like that. It's bigger a quiz. Ndopaverengwa neshoko saka challenge number 1 yaari kuti zvakandiwira zvakaita kuti ivhangeri iende mberi inyaya yekuramba kugamuchirwa navadzidzi kwakamupusha kuti aite move out of them, move out of the camp. Pane vari kurambwa here manhero kurambwa ikoko kwakutoparidza ivhangeri ita ameni satani agoenda pane wakakuramba marizini wakaurira kujoni unoiziva pane timu rawaifunga kuti ichakubatsira rikatadza pane wakafunga kuti vachakugamuchira vakatadza wakafunga kuti muchakukugwa nerwizi muchiuya saka challenge number 1 akatadza kugamuchirwa nekataitotarisira kuti vari kugamuchirwa ndobva zvaita kuti abvepo saka kutadza kugamuchirwa kakoita kuti ivhangeri iende mberi muzita raJesu amen, muzita raJesu amen, muzita raJesu mainini chimbotiri yakayaka ruoko rwenyu ndosaka akuti kuwafilipi izvozvo zvakandiwira zvekutadza kugamuchirwa ezvakauya kunomuchechi pamwe unonatsogamuchirwawo especially kana mutumwa wangu anachirera kana tikasagamuchirwa hatigaripo kati kusagamuchirwa ikoko ngakuite kuti ivhangeri iende mberi musuma unoita testimony woti ndakauya pano handina kunyatsokwaziswa kati ndakati kana Jesu Kristu wandikwazisa zvaringana ita ameni satani apweka ndobva tokuda patimu ria avanoti no negenge yairi hatisi kukonekta ndakazviona muchifundiswa ndaparika parufaro ka more than 5 times now and I'm the youngest woman to preach parufaro pa ukaona mumwe mufundisi ari kugamuchira shoko rako unenge uine chokufanira vari vakagara paso vachicriticize
kuti uoneletikani Christology abahumana kuchibhuku kuromo apana anombonzwa shoko ramumwe munhu ipapo kunoti amen. Anakwenda college AFM because ndakatoka ni state. Sika umiletics zakuna. Ndiko kuko sekulungu. Mababo baba. Amenaka. Ndakaona lezo. Wepapa wadabiri ndo ndachinja mufu. Ndataka kutoka nile papa. Tikakeka amene satana hapo. Mufa usanyanya kutarisa mlangano tarisa manona kufamba newe famba newe manona kufamba reka kutarisa masikana lile itaame ni satana hapo leka ukaona mfundisi asumuka pashogoro mfundisi usiwe na matalenti mshiishi ata shift abafu wanataka kuruma mbele tikati munanga itasena ngati zero zero manda kada finally niko na 1 kama ngaro sana ina ndike nikati mashita yenu baba sishobana kamushira munane mishinane patience ati naisha kuitika ipapo itaame ni satana breka sakatolera vanhu kuva kundikamushira ndala vamwe ngofuko ndofuka vamwe tikasati vauya ongoti Masoja no. Maonero.
ndingazviona akandipa munhu wokurarama kuti pamwe nogona kuholiwa usiku vachatenderana newe ita ameni satana akweka ameni nodhaibheri ndiverengereka scripture kamwe tibve tatoenda kumbandiri pano ngakusvika sana Acts chapter 28 verse 1 to 6 tati vachatenderana nani vachatenderana nani ngati challenge number 1 ya first one mchinga ndekusagamuchirwa nevanhu vakafunga kuti vari pamisheni imwe chete nayo chimboimajina kuti dai Paul akaramba ine timu namabhuks akazonyora nenjimbo dzaakazoenda kunoevangelisa nepopularity akazoita vangadai vakagarisana painogona kukuti kuti wakafamba naye waitotiuraya miongowani waitotiuraya saka kubva pane vamwe vanhu inyasha kutobviswa pane vamwe vanhu iva vakatosunduruka paura vakatoita kuti zviite itaamenisakanakweka ivavo vakasunduruka pauravo vakatoita kuti zvifare ivavo vakakudzirita yavo ivavo vakakubloka yavo vakatoita kuti zvifare itaamenisakanakweka hatina kudzidzwa tinozwara akasapaura timhandorese hapana kusvera nazoita uzvinanouzvina vamwe vachidhautadhautana chidii vamwe vakatombodzokera kurwizi vamwe vadii but ichi chakamboti chatenduka chabaya baya dangerous soja rine vanga ridzokere zvekumhanya mushango kana kutamburana nemuovheti taura kuti hei kurwa kwedu kunoshambisei zvopari mona badzara mumusoro iavanyora mabhuku makati akanyora mangani bati tsaku po rakanyora mabhuku akutyisa ita avanisatanaure ndambosimbisa unogunhu kuti ungasakendiita mwari wari kusvika kure hapana vadzidzi vakaona persecution semchino saka totodaini mune pastini mawesi wedu ndandinatokuzivika vamwe nhema kana mauya muno musouth africa vamwe vana muchivaramba vamwe muchizvitinaa vamwe muchiti ndakaekera mawesi manonyepaka shakandiwira sakandiwira sakaparidza ivangeri kakuoni mastori manakuita ndosaka ndamboti musasasamangura sei ndakatokuziya makanyatotora baba vanhu muchiziya ndoka manyudzweko maitiswa bva matiza pamauya kuno saka tirege wabikani mubatsiro wechechi yamwari wakuru musasanyenoovhunza kana kana kutsanangura
kuwa sakakuwira hazvibatsiri vhangeri kuvamwe chete zvinogona kubatsira izvi iwewe waso saka zvakandiwira zvakabatsira ivhangeri kwandiri nekune vamwe ndikaameni satana kwega mutore pimbi yemawisimi ukatatora kuti baba iyaura kaita zvaita usasakanyotitsa nakureba Father, zvakakuwira Usare muchisimbisana namashoko zvakakuwira ukangodaro chete munhu akufonesa kamari vanopinda zvakadaro jesu jesu masvika here jesu mungondida ndakadaro jesu ndakamitisana ngazi vazhinji muno musouth africa Kamuna muzvastori ndobounozonyeperwa wozoona kuti ndakanyeperwa ikoto mafundo namawanda usahedzuswa namastori enavo ika zvakakuwira erinainyimga Mabasa apostle chapter 28 verse 4. Yes. Vanhu venyika iyo vakati vachiona chikara chakaremberera paruoko rwake vakataurirana vachiti zvirokwazvo munhu uyu muurayi nokuti kunyange anoponeswa hake pagungwa kururama kumutendere kuti ave mupenyu asi iye wakazuzira chikara moto akasanzwa kurwadza ivo vakati achazvimba murikuona wana wambosikandilewo wakitikiti atiwanhutikitiki vanhu kwete vari kureka inawavari padhuzera siyaneneve zvokudai vachitanga kuvaona vane zvavataura arumwa okutaura futi andemwenogara pasi maimini werenga mwende unogara pasi vakati uchazvimba arumwa kana kuwira pasi pakarepo vakati nambawani achazvimba kana kuwira pasi pakarepo navatu akawira ipfungwa dzemuvengi pamusoro paupenyu hwako akafa zvino vakati vatarira nguva refu vakaona kuti haana kusvikirwa nenjodzi vakashanduka voti iye mwari ndiye mwari ndaimunogara pasi gore rino richipera vane vanhu vanofanirwa kuti ndiye mwari isaameni sakanarwekana ngati gore rino richipera vavengi vamwe vanofanirwa kutestifaya kuti hakuna mumwe uyu ndimwari ndiye ikowe asangana neimwe situation yokuti arovererwa anzi munhu akaipa iye asina kuipa but akuseva mission pane vanhu vakambotaura pamusoro pako
vakatokuplay brother mune mazita kawo vatungamiri mune mazita muna naJezebeli unoshadhirwa nebhaibheri ndozvitiki kuti wakwanza mbuya Jezebeli wavo oisifa uri kusofa waziva kuti Jezi ndiwe ari kuruenda kuenda kuRome kwaari kuenda kunotongwa ari kunotongerwa ipi haisiye kumba kwake ari kunotongerwa iwo umambo hwedenga misheni yake anoti kana ndichienda kuRome ngandeenda kana ndichinourawa ngandiurawe as long as ndiri mumisheni yababa saka kumashure kunotsanangurwa zvimwe tananoka kutamba kunotsanangurwa zvimwe kuti vari muchirebe ichocho iye ndobva atongotorwa semunhu waMwari akati takurumidzirei kufamba but nokuti anga asina kuora asiri an ordained pastor vangamusheka waanondeiviwei ava mukono manje kuti murangari anakumabhanditi amari kuti digrii mashumani zato zvikadzidzwa upe zviri kubva pabhanditi rine cheni vamananga uzoondewa nemugwene wepfungwa vakamusora kwaiyanorwara Iya kati chiro pasi. Nikoro na mabisa. Ndara na kore
Sometimes it's not about titles. That there's something that is going to happen. Yes. Where we are meteorologically, the forecast. Maybe that you know as a we are that you know as a but it's not meteorologically. She knows what it is. It's okay. We survey it. Saxophone, Mary, because the weather is okay. I think the better drive. After professionally, the wind is okay. I'm an experienced man. I see so experienced because you're here. Yes, I come on. Did you know that she's in the body? He's a no mira mama moya. Vale,
Young must come. Useless. Tisiwa mashoko mazhinji. Ivo vanonamata kuzhinji votaura kushoma. Intercessors pray a lot and talk less. Mataureni nyaya anoratidza kuti hamuna mari. Ameni vakomana vatatu. Mwari vakuitire zvakanaka. But driver, what no? I'm experienced. I've been doing this for a very long time. But I'm asking about Pharaoh because nobody there. The Jews were never cool, so was not to be up. Because she come on, she actually So it's bad, but it won't matter. Because thousands of people, even because I want to admire, but I must go dolo. And I appear that for the first time, I am a state chaplain. My bandits are gathering, but I can't get Yeah, my first preaching was at night. Saturday night, my past is off. The daughters of Zerubbabel. But I'm not saying that I'm not going to miracles, who produce you from a home believer. If you have a home believer, you because it's not what's the president way. Sister Sylvia is on it. The way it was so bad, it was on it.
Mwanza. Na mahwa. Foi que dá mais. Aí eu deixei ele para ele. Perdão, não me passou. Mas tu não me colocou ali. Mas tu me disse, ai você. Minha isso foi por aí nascer. Nascer de quando? Não sei ainda por aí. Aí vai. All these people, because when you raise your hands, Sisiki, not for my glory, but for your glory. This was all God's success. Where's the book of whatever we God bless you. God bless you. God bless you.
Kwandiri kugara vanhu vaMwari vakagajarwa. Saka mubhedha urikutsika nguo. Uye kune TV. Ini yangu iri kumba handina kujusa. Saka ZBC ndandaneta nekunozwa. Pay for your radio and TV license. Kugara. Mungamunisa ilese. Zvikabva izvozvo uya mukomana magezi ari kumatenshoni yani ndadi kuita izvozvo yani mutengo uyapinda saka vatikapindira TV yatove yakabhadharwa ikati titenderewo nezongere ndozvozvinoita makasepaisakamusoro newewo zvinoita. Kune iye uifika nasiko panotoziona kuti zvandakazara paYouTube ndai kuti Pastor Pete Simon ndotoona Jehovah waite anomunika mukamika levo nezuva baba ndaposta unoziva kuti kana uchida kurwadzisa muvengi usaenda kusaiti kwake kana posta ndiri palimousine ndikati ndichigamu chibva paCape Town ndikati finu ndiri kufinura vanhu vakavhiyiwa vaimana vakarara vaibhizwa rega kubhizwa bhizi navavengi vavengi ngavabhizwe bhizi ndiri kutohora mahanzi ane vhalue iwo wafanira kukumbira kudemba uri moko ini yazara navabereki ari kukonzerwa neni ndakaisundiri kuti ndimuri diaspora maikarufu vanototemba newe Eugene ari Tony kuzoti Cape Town nechirungu mama angavariko akakudidetsera angavariko vativarazika ikakosi That's right. Yochinja madola paboda. Yeah. Wezvisipo chokutotora wechikayotora uzwawo kuti wediaspora akauya. Yeah. Yes. Aikunokuendesa gara mazembe ariko kushanda chechi ane vanasa apo ane vanasa apo mazizenda aya akaendaendaendaazara kune majumbo nyika ngainenene kana wasvika izari diaspora auya rekandiporofite maererano nyika ngaitende kuri muzikinuri wedu Joseph werudzi rwedu auya ndikaamenisatakabwera ngaigara kune basa rinobhadhara ngaigara kune basa rinobhadhara kwauri kushandira ngavabhadhare zvauribhadhara maoko ngazvieneke ndikaamenisatakabwera. I receive. Amen.
Saka ndadaro munhu wakazuma wanikani asi fani bati hapana ivhu zoturi oorova kuti pana asipini wakosi vakanyanya asazviona chimboita zvinoonekwa chero vakanyanya zvinoonekwa namaziso arigoni kutsudzwinya vamwe ndo vazoti varara vachifunga ndokuzotifaedza mulipiro kunorova kutaura asirataura ndikati Cape Town chikanzi vasikani shaidzi ndinodzidawo ndikati kubiso notaura chirungu nasi ndo vanooneswa nzvimbo wakwanzi mashake ensova vandimbotora kuti pikicha wakapoda wakagadzirawo musoro zvirinani woisawo pastatus unonogaatorwa wakapekaita usigero neapronia unoda zvii aioni kudzidzisira mastandards evinhu itamushe siyana nezvekutaurwa uine mwana waurikusunda unomaisa mwana parutivi woenda pakanaka woti taking ifoto randa rinoita kuti uri mureri mhaniyo idooti nyika yesazotorubereka mwana musadzivisa mastandards gehauchene wenda pakanzi mo wobadzisa varoi vakana hana zvaanonoita itaamenisatanapoeka vapiricha nezvana zvaari kurera vakovatokauta vari kususudzira vamuredzitai kumushemhani masaiva nzvimbo yedu kana vanosiunoonekwa nenechimbwa chemuruguchaurira kusouth africa aitai kumushemhani vami ukatarika kuti vakonosadzikisa standard dziri kudarasima baba kana kutogozwa kuti kunorataka kuisa ziso ndakaisa matsotsi ati vaongononi ndakaota kudai unganivhete kana pasina pane vakaota ndootao saka vatadza kumugamuchira tiende kumba ndobva vasangana netsaona iro rida tiri kuparidza kusakasarigamuchire tsaona dzitorimo marumini ichakapendisa ndadakueka ndobva vasangana netsaona but pandinofarira ndepekuti vasangana netsaona manje iye ndanga kuvandita halo akuva driver chai akapererwa akati babaaende angotaurazve zvachakutsvaka ndobva ataura mazwi anokuda kuti iwewo kutaurira mumwe wako pano pasangana kana kumushi kwenu akati chikipi chichaparara is true but hapana ari kufa brings hope to the hopeless. Itaamenisatanapoekana. Vanouya vatoiva vonozooti zvichanaka. Tode vanhu vane one love. Sachidhakwa. Zvida
wawadakwa ndavanogona kuti apa pana kumira musha ndokotiona bhora chero nokusingazivika saka vanorovainozi mwana tape avasemani varibo chisupa wani ndozvinomusha ende munhu asina mari kanotaurisa iwo unomawo semunhu ari kuziva kuti hamuna kutenga vananozvainomadhakwa kana vadhakwa adhakwa zviri nani anobata uno wapi odinokuminyora bvisa zonzi ndikunongewo uri serious azavakadhakwa zvakadaiso asi right mukadzi wakwanda stress and mota yomira and anozama kuti inini handi munhu asingateereri unofamba pana ndafamba halo iye kana achigara uko ane rudo rwokumboenda uko asiendera kumwe vake onosvika iyeye asvika hangomsi anomurevera I want to apologize for this. I don't know how to but Napoya was able to now. Let's see them today. Sabe my guru. But a sacrifice. Paul sacrificed his life for the purpose of the gospel. Yes. Praise God. Yes. Praise God. Iye manje nokuthi aita zvakanaka anodzedzereka pasvika pake. Mangwana vafoni vanotobvunzana rwakasvikeyi. And anoti handisi kuti ndakasvika sei. Ndakamwari vanoona mumwe. Vanoorwiswa. Shimbi yadonha zvaita sei. Ndiye akanga kutopoma ndapata
You shall decree a thing and it shall come to pass. The devil does not resist.
But I decree and I declare. Kuti zvinova maveka zvichizadziswa. Tani permission unoziva baba. Ina amen isatana kuenda. Amen. Vakatarisa kuona kwake kwete kuona kwake. Saka let it be known by you today. This night. Kuti havatarisiri kubudirira kwako. Vanotarisira kuona kwako. Baibheri haritiudzi kuti vakamhanya euta. Kuti vakamhanya tikaticheke ipane poizeni. Kana vanhu vaitogara muchitsuva chendenyoka. Vaiziva kuti kana munhu aruma anoita sei. Iva vakakumanya kumubatsira. Ndozvinoita vanhu izvozvo. Rega kushandisika zvako. Vanhu havafui kuzokubatsira. Takatoteerera kuti manje unozohambiswa. Manje achauya nemwana akasanganiswa. Manje baba kanzelai mashoko ari kutaura navanhu pamusoro pemwana vedu. Vane zvavanotarisira kuti zviitike asi imi vari kune zvamunotarisira kuvana vedu. Vakati achadonha. Vakati kana adonha achadhuya. Ndakando masymptom. Masymptom earoma anonzwa dzungu odonha otanga kubvuta. Nesu tiri kuno kudiaspora kune masymptom atinawo kumusha. Tiri kuti manje achauya kukosora. Asi kana chainacho. Ndiri kuchaura mupelelezi iwe. Zokati mishonga mushaya kutenga toka US. Kune mishonga yekurapisa manje akadzoka ane ngadziko. Tichazonomutora rabhoksi. Ise dziko chitomatora mapolisi. Uchienda ikoko uchinochema uchiprovaida. Nezita raJesu ngazvidzadziswe. Amen. Bani pavakaona zvose zvaramba. Yes. Amen. Vakarevisa statements. Kuerenga vhesi kuti rinoti kudiitende baba. Yes. Praise God. Papo vanhu venyika iyo vakati vachiona chikara chakarembera paruoko rwake. Yes. Vakataurirana vachiti, Vakatotaurirana kumushauri vanhu vakutaurirana. zvirokwazvo munhu muurayi. Vakingainzwe. Ndati kumusha vanhu vakutaurirana. Yes. Pamusoro pako. Kuti akatizanana. Vana vakupinda nekuda kwevana vakasiyana. Vana vako varikudzidziswa muupenyu. Vakati Zvirokwazvo munhu uyu muurayi. Nokuti kunyange anoponeswa hake pagungwa, kururama hakungamutenderi kuti ave mupenyu. Asi iye wakazuzira chigara mumoto, akasanzwa kurwadza. tichatsika pamusoro pezvinyavana asasvika tiruku. Reganitikleyo manera ano kuti uchatsika uchafamba nevanodzi vako kwakwawa asi unochengetedzwa. Ivo vakati, uchazvimba kana kuwira pasi pakarepo. Ukasimba unozori pamanzi anosimbisa ukaona unozanoondesa uzazvipa wanikwe mwimwi bakanyarara Kana kuwira pasi pakarepo. achazvimba obva awira pasi Akafa. kana awira pasi obva adii. Zvino vakati vatarira nguva refu, nekuzara kwenguva yababa. He's no